noti Zanu yakanaka ndogona kuvaverenga ndevanhu vari maarmy generals avo chete nana matanga vakuru vemapurisa kungodero nevari kuair force nemabrigadier ndovatotoa noti Zanu yakanaka maybe nemacid vari kushandisiwa nana ed apo vanoenda kutumwa kunouraya vanhu nekupota vachigudurawo mukute kana vatorera vanhu ndovanonzi vane live iri nani ndo vane live iri nani nevashoma vanotabhirei nevana vake munangako nevana vachiwenga ya nevakembo muhati asi vakembo muhati vanotoshandawo ndosaka vakaiswa kuzeki kutoshanda ikoko lunch time vanotobvunza kuti wanga uripo nono nevashoma shoma mbavhao dzinenge itoti dziri kutoba muzanu mwe vanapowo mangwanana nani iwe baba vako rinotoribugwa nechena mafuta chaanonhuyira vamazivi kana uri wesapota wezanu nemamwe mapurisa anoda zanu nemoyo nelivhaya nemasoja manoshandisiwa kungoshandisiwa tarisai kwamunonovigana tarisai mupurisa akavigwa zuro rinokupfuurwa nouyo ndamunoona kumba kwake kwaakanovigwa 27 years hurumende ichikaunda kuti aka he raised through the ranks until to become a major inspector inspector netumubato wakadero ari pamusha pakanetumubato kupfurunyuka utsi uhwa kurero tarisai kofini raakanovigwa naro kofini rehurumende kuti tikunoviga umwe wedu inspector makofini akavigwa inspector aya kune dzimwe nyika ndo ari kuvigwa nayo mbwa dzevarungu mapitbull anenge achemperayo togoreswa imomweya ndakazvitaura ngati chako chauri kufira kana uri musoja kana mupurisa kuchinorova vanhu chauri kufira iwewe kuvigwa neflegi chete nekungoridzwa futi parufu gwako makabhiji makorano havachaunzi jarabaiti pakafaka musoja munoti haya dzau here dzau here dzau haa makabhiji nemafuta munodira muriwo ukati newe newe ezvino hapana unoita kunofundikwa sounge mengo kana ichitaura kuti zanu pevhu yakashata kudhaura isi taizviziva tine hama dzaive masoja izvo tine hama dzaive mapurisa chipurisa ichi hachina kutangwa nemichi chisoja ichi hachina kutangwa nemichi chamunofamba muchitochaira muchinorova masivhiriani moudzwa kuti shoot to kill will you kill who munhu asina futi bavha dziri kungorobha nekuba hamusi kudzibata bozi shoot to kill to go and kill civilians because taatau towards maelections now odi shoot to kill shoot to kill ani vamuri kuudza kuti shoot to kill they are the ones who are shooting to kill really but havazosarudzi manje look vakapfuura umo mupurisa shoot to kill do shoot to kill vamusi kuvaudza kuti urayai vanani kana angokunanga iwoyo chete cit iwoyo trained people someone who once rubbed shoulders with the president it means this person was working with the president otherwise akatodirectwa naivo kuti anopfuura vanhu ivavo ndosaka mai muna asingamboratidzi kana asingamboratidzi kugwadziwa nazvaitoseka he knows very well that ha hapana nyaya ndakanouraya zvangu mupostori uyairamba kuita mupostori for ed ndowandakanouraya neuyo angoda kutivhiringidza mishini yangu tarisai kofini rakavigwa naro mupurisa wati moyo mbwao zvako usapota ezanu hapana anombouya kurufu gwako kana wangofa wafane ngozi unotiudza kuti kwa unondidzidzisa kubva 90 neunondidzidzisechi tora picture yababa wako wabva ukanda toni kana mai vako tsinga dzakati tare tare nemagaro nekuitira zvina musango ngegudo ndakanyara kuti police commissioner anonomira achiitira narration mari yavakatowesta vachitaka kanarration yerufu gomupurisa nemamari yamakatoshandisa kuindisa kwese nemota dzemapurisa nezvinhu zvamakaita yakatowandisa steric demakabatanidza mari iyo nepetro iyo makatenga kofini rinani kuti mupurisa aura online of duty
Coffin in the area, if you like a pana, Pacodum Nagafaka, when you take your coffin in the area. Pana! A pana! But he's a high ranked person. No, you're going to drop. No, remember that it's not serious about these people. Put him police out of here, Mahara, defending Mashoma, John Ayo Pavano Fani Guruara. That is Ayo Pavano Faibo. Piling the half on a coffin, Nigeraka did a Malayam cut. Reumeraka to her name, thermometer, Nema de Gueg, there is a much degrees, Nema temperatures, and Katinovichi. You open offer. In the line of duty, you know, you're going to coffee, never coffee, never coffee. Ah, very sorry, man. Very sorry, very sorry. Sorry, sorry. I'm sorry. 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 Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.